Si, ano pane munurude ma vegetable angu munomu. Kovu yangu yei handiwo makaira ndinoita ba. Ai. Makaira akadai inini ndechikai ndirokai zvo zviri chronological kuti ndikakai dzindira apa ndoendera apa. And madam ari kutengesa ma vegetable angu. Izvino zvo ndisikadi ba izvo zvizvi. Mbuya. Esh, Dick Lady. Mazera, mazera. Yesika. Wakanaka here wafamba kwechipisode yakuyo. Ah, kunaka na nechakanaka paumba. Chinja zvupi. Ah, kumba kwangu ka. Munhu akabveurora mai manje apa cha chawane chawa boss. Zvinozvikurore mukadzi waite wazi warore mukadzi waite chocho chakanaka. Ah, pamba ndinozozo regret kuti. Ndani pamba chinaka. Kugreurora. Ah, ndakamhanya ko. Aiwe. Nyaya yemari gogo, nyaya yemari iri kufisa kumba. Azi, nama dhamu mba musiko garika. Kudaiso, last week, kanzi, hei, nini ndoka mboti, ndumbendo, auti, hei, chumbondi tengira, izi. Auti, ya kumboru wange mepo. Kumboru fura mepo. Sakandu na kazi, pali chakashate. Kuna maari, gogo. Unu chako wakusi na maari ya kawanda, shikana, kwa mahara kuno pere. Right. Izi, izi, nasi, nyeri kupisa makuse, nasi, chumbondi, chagiro, ino zenye zi wivi. Ma wigi. Eh, pari wa Brazilian. Aba Brazilian, $100. Brazil ni na kwa Brazil. Kafu hawa hanya hizi mari, hawa kazi ya hizi mari nini ya. Shakom. Robo fuga uti ndikanya sa utrumbu. Chino chono, asi chono chono logu zia. Mzugu. Misande ya nyo fedha. Before I go with you fedha. Chono logu zia chono chikuru kecho kuti. Awa, chumbo nitora yo, chumbo toro yika. Chono fuga chono yo de mkazi yo chi. Uvya zika yu nzanu toro ka hizi mari, mkazi vana singa di mari. Mari, yoni iwane wakazi. Soko unu zizi. Saka chizwa mukadzi ode zviro zvitatu izvi. Ndati chi? Zvitiri zvekure. Ndopo unotangira kuti unyepero ziyamba. Ndati zvitiri herini. Ndati zvitatu. Nyaya kuti unyepero mwana unode ziyamba ndikiyo. Ndiyo ndoti inogara kakunyudza muzvizhinji. It's okay. Mukadzi anoda zvinhu zvitatu. Zvitatu. Eh, zvitatu. Number one. Ndiyo cash your ndiyo money. Kuti money ka. Ndiyo atora. Ita number one money. Number one money. Number two cash. Number two cash. What is it? Number two, chini? Cash, number two. Number three, mula. Number three, mula. Right. Ukashipatanza, zese, zese, zita, tukuti. Money, cash, mula, equals to money. Money, cash, mula, equals to money. Oh, chino mbogo wako. Ndo, jino demu, ndo kuti mukadzi koko. Mukadzi industry, what is it? Industry mukadzi wazvizwa kuti mboto ndipai kwa mavhezi apo zandina kana 50 cents ndo zvoro zvora chito tendera chito rene at least pamune aso aso anoda zvoro mukadzi is business it's mula it's business it's industry industry ndo kuti kuita dai ku motivate kuti unozvi kudimi kuti irambe chibudisa ma profit no profit no business. No man, no woman. Chindi pai wa mavheji. Mirandi kuizwira. Ndi mavhura apa muche. Yo uchashupika iwe kenya. Uno kwa aise mavheji. Una necho kuisira mukadzi wako muri. Unazve mu mavheji. Ah, iwe. Ne mune ne. Ah. Mune mai kuru mai shiwa. Mune mai kuru mai shiwa. Endai moona, mo like, mo follower, ne ku subscribe pa YouTube, pa Facebook, pa TikTok, pa Instagram. Diriyo kwese kweyo. Amuna oyi. Chiwa chegu ne comics. Cook Beats Productions.